Shining star. Ladies and gentlemen, welcome back to your favorite channel. I welcome you back. And please, to those who are still new on this channel, I remind you, please subscribe and turn on the notification so that next time when I upload another video, you won't miss any update. So guys, nazoka ningwe update andaya nayo. As we all know that nezuro raiva birthday, raiva birthday ra General Chiwenga anditika. So ndine video randaya naro panapa ravaka holda oro yaravakaita family party yeku celebrate kuzvarwa kwavo handitika pavaitena ivo 70 years vakatenda 70 years nezuro. So the birthday was celebrated first ku ZANU-PF headquarters pavaiva was it on Monday, I'm sure it was on Monday or Tuesday there, ndokwakatangira ku celebrate wa birthday ravo kwavanga vakaungana sema ZANU-PF members ku Politburo ZANU-PF headquarters. So nhasi ndine randauya naro ravaka celebrate nezuro anditika. So first I'm going to play the video ravaka celebrate nezuro as a family. It was last night. Then secondly ndozo player ravaka celebrate vari ku ZANU-PF headquarters pamwepo na President Emmerson Mnangagwa. So here's the video. Without wasting much of your time, guys, let's go on it. Happy birthday to you, baby. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now, baby? How old are you now? I'm 7 years old. We wish you many more. We wish you many more. We wish you many more, baby. We wish you many more. May the dear Lord bless you. May the dear Lord bless you. May the dear Lord bless you, baby. May the dear Lord bless you. Hip hip, Hooray! hip hip, Hooray! hip hip. Another. Cut your cake, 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 cut your cake. Oh, good people. Right, so that was the video. Ravaka celebrate last night as a family. Then and apezira player, that was the video ravaka celebrate ku ZANU-PF headquarters. So next year I have a video ra President Emmerson Mnangagwa vachita ngano yavo imwe yavakaita so ndikura ngoti mungonzwawo ngano ya president. Then
mobva mandiudza comment sections wamukufunga about this birthday things and what nengano yapresident. So see you next time guys. Pane mutambo pachimwiwa ndoro zokudheki. Saka vamwe baba handikuti vamwe mai asi vamwe baba vakabva vadhakwa zvakanyanya. Zvino pavakavata pazhepe kitchen ruvazhe ranga usina kukura zvikuru kwaiti vane bundo ririperepere noruvazhe. Saka vavata vakashama muromo. Kanyoka kakafunga kuti ibako. Ndokubva munoziva kuti kana nyoka ichipinda mwena inongoti pinde musoro yodzoka musoro mutumbo wanopinda mukati. Saka ndozvakaita kanyoka kakaona apa vakashama muromo. Ndokungoti pindei musoro ndobuda pashi. Baba vakabva vamukaona kuzonda nini ndapinda nekanyoka. Pavakatanga kuchema paive pana lawyer senfu naengineer naresearch vakange varipo vamaprofesa namedical doctor naeconomist anga varipo. Baba vavamuka zvino kanyoka kakadaka kasikapinda mukati. Ndokuna kana vose nedzidzo yava hapana akambodzisa kubvisa nyoka yapinda mukati. Vose vakatanga kutiza kuti ko profesa akabatsira baba kandapera kuzvifunda kuchikoro. Baba vakamhanya kudzamara varara pasi. Kanyoka kandoramba kana mukati. Pakazova nomwe akati kuna sekuru vavete seruko vadanei tione kuti vangatiudzawo mazano here. Sekuru vaya vakauya vauya vakati aiwa indai kuri kwamunobata dacha. Ndokunobata dacha riya kaichisungirai cotton pagombo redacha ndokusungira. Baba yaramborakavakadaro ndokukanda dacha mberi kwenyoka vachidhonza chii kotoniya. Nyoka yaitevera kuti ibate dacha asi yaitobuda. Saka wisdom inongowanikwa pose pose. Right guys, ndoda kuti muteerere mashoko akataurwa na Vice President General Chiwenga pavhidhiyo riri kuteverera. Ndakambomaisa panapa but ndoda kuti munyatse kuteereresa munzwe vane nzeve dzinonzwa, munyatse kunzwa mashoko nekuti kana vakuru votaura havatauri vatauri vakananga nemo but vane tsumo ramadimikiro avanoshandisa. Ndoda kuti munzwe madimikiro akataurwa apa enyaya yaRazaro wemubhaibheri handitika. So kana slogan chaichaiye yemusangano inorasika handiti. Tinoda kuti ngativake musangano wedu hondo hongu takarwisa murungu hapachina. Hondo yasara ndiye kuvaka Zimbabwe. Zimbabwe haivakwe nechii? Nemuromo. Inovakwa nemaoko nekushanda nekubuda ziya handiti. Ndozvinosungirwa kuitwa. Akarwara Razaro shamwari yati yamambo edu Yesu. Yesu akataurwa zvikanzi shamwari yako yarwara wako Razaro. But aiwe nezvidzidzo zvaaida kupa kune vanhu. Haana kusimuka kuenda kune shamwari yake. Akaramba akagara hake achiita rimwe basa nekubatsira vamwe Razaro ndokufa. Haana kusumuka kuti ndaakumhanya kunoviga Razaro shamwari yangu, akaramba akagara. Ndokuita mazuva mana rechina ndora akazosumuka kuenda kupi? Kumusha kwaRazaro. Maritaka naMaria wakati zvino ndo kuita sei ikoko manje? Dai manga muri pano Razaro asina kuita sei? Asina kufa. Iye akangota akachema anditi akaita sei?
akachema. Ndokuchiti kune vanhu vaya manje makamuviga kupi? Iye Mwari angaita kuziva kuti akaiswa paseri pedhibhapa. Mwari haazivi here? Kosei akavabvunza kuti makamuviga kupi? Aida kuparticipation yenyu imi, handiti? Kwete kuti iye akungokuitirai zvinhu makagara. Makamuviga kupi? Ndomubvunzo wakabvunzwa nani? Zvikanzi akamuvigawo kuzvikanzi handei. Zvikanzi manje osvika paya paona pane mukwimba wedombo. Handiti kana maviga munhu mubako handimunobva maisa zidombo munama. Ndokutarisa iyemi makagara zvamakaita izvi. Zvikanzi bvisai dombo iro. Zvikanzi nehanzvadzi zvikanzi ane mazuva mana ari mukati umu. Atoora kauyo. Akutonuhwa. Maita sei mambo? Zvikanzi ndati bvisai chii? Ko iye aitadza kubvisa here nesimba rake raMwari? Aibvisa but akati aiwa imi itai penyu ndigweta pani? Vanhu vakazoti alright. Ndokunokwatanira dombo riya here pakanhuhwa here? Aiwa paitonhuhwirira zvapo ningi perfume hame nokuti ainge yabva papi. Dombo razobviswa riya rasaidzirwa raendako. Unoraya kuti maparticipata imi maparticipata madzimambo, handiti? Iye chake akangodedzera hana kuenda kubako kuya angoti Lazaro buda. Lazaro ndokubuda akamonerwa, handiti kana munhu api anenge akapfeka vechiJudha vanobva vasungirira akati machira, handiti? Ndobva atobuda paya muguva. Haina kuperera ipapo nyaya yacho. Zvikanzi mubvisei zvamakamusunga nazvo izvi mbatya idzi dzavakamusunga nadzo. Ndobva vamuzvikanzi mubvisei, kana mamubvisa aende kupi? Kumba. Handiti akanzi ngabviswa aende kumba. So ndozvatiri kutaura pano.